Triple Watchman Ncube ouya uti aiwa vakomana vaita saNelson Chamisa vanafadzai maererano naOtsalozana naChibaya, they are going to be removed, can to be replaced mufaction yavo. Sanambela mashoko abuda achinyogwa panapa tiona aiwa panapa Watchman Ncube president wimwe faction yeTCC aiwa achiganza not for subscribe or like otina on the bell icon. Tipinda panapa indo panyogwa pachinzi TCC president Watchman Ncube says party deserters like Chamisa, Otsalozana, Chibaya, Kataza Mondoro and the promise Mkwananzi will be replaced. Don't much kwani yachitaura panapa chiti they want to replace these guys achiti aiwa avasisiri mubatora. Tunaona kuti vanhu vane vachimupindura aiwa iye Watchman Ncube pamashoko akataura achiti these were the people behind Chabangu. Everything reviewed now this explains why the recalls targeted people close to Chamisa. It was to weaken him. Considering the timing, this was organized before election. Never believed Professor Watchman Ncube since 2005. Ndo mashoko ari kuitwa nevanhu vari react pamusoro pemashoko ari kutogwa ari kudismissa vana Nelson Chamisa mufaction yavo. Muwano yachiposta tinoona kuti Zim Daily inobva yaposta chiti the people are with Chamisa. This is the truth, not bias. Ndo mashoko ari kuda zvinzi aiwa kunyange vana Watchman Ncube vakaita zvavari kuita but vanhu vana Nelson Chamisa vanhu vari kunyatsa kuziva kuti Nelson Chamisa ndiye chaicha chafuvila maaspirations avo. Tinyatsa kutozozviona pamberi apo kuti aiwa mafunction eTCC angavapo zvavo but kana nguva yemaelections yazosvika tazoona vana Watchman Ncube vanenge vasina kana vanhu. Aiwa chipotudze mafungiro enyu vanokudii pamusoro pekudismisswa kwanafadzai maire vana promise Mkwananzi nana Nelson Chamisa mufunction yeTCC yaWatchman Ncube. Pinai comment section medu sanga no subscribe kulike chino tina on the bell.